Mantawa, Sufesti, Uhora Udeya, Majesty, Maleka Iti, Wudi Wakungeles, Sakochi wa Plus, Agubabukaya, Njibusi wakanditaya, Manuti Masiso Agareya, Meuze Ndino Fambana Area, Turi kutaka kungemza pati ya Nekuti, Ndiri Fabira Mureche, Jikusi wakabaneshache, Avadi kuti nditenge pate, Manje vauze kuti iyo imande, Kufambira Mureche, Vakere kabaneshache, Avadi nditenge pate, Vauze kuti ndinotamba mande, Zvikaremba TMG tutambaba pizza, Vakuti Friday, Vakuti kawosa vaute tokwade dopenda nchesebesa, Vadadonyepa kunyepa ndesasisa, Nekiti varwere vefungwa, Vatemwa musoro vansi vachungwa, Apasi pese panoda kufunga, Kutenda Mwari vachinde vakutwa nekuti, Umvambira Mureche, Nuziva vachinjika vanechachi, Avandi kuti nditenge pansi, Asi papasi nova use panevendi, Asi emsha Mureche, Mureche manje, Vanechachi, Avandi kuti nditenge pansi, Pandinobuda mause kunditedeketira, Kesa kuti muriteve zvangu ndichifaitira, Varigo vakanyeba kundirova wonditosera, Ndovakazondibira, Sigira, Siva, Virira, Rieba, Simizra, Neba, Nikarisira, Neba, Dadem, Kufambira Mureche, Varigodo, Siva, Vadeshach, Vaditi Neba, Kutambe Mante, Bause TMP, Kufambira Mureche, Bause Kajava Vadeshach, Avadi Take Punch, you are the good thing that's here. Is that she said